DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Vanozviramba zvavo vanhu veZanu PF kuti kuZanu PF hakuna matambudziko, but zvamanje ZANU PF iri panguva yakaoma, ZANU PF iri parumana nzombe. Zvinozongooneka nemashoko anenge achibuda mativi mana. Umwe akabuda achitaura zvakati, umwe abuda achitaura zvakati. But one munhu anogara ari musaga, anozongobuda musaga ndiChris Mutswangwa. Panapa vhidhiyo randinaro ari kutaura izvoni kuti hazvireve kuti kana takuvhotera kuti uite a member of Central Committee waakutoona kunge nzira yekuti usvike pakuzoita mukuru webato. Sandizvoba, hanzi ZANU PF hairove marovero ayo, hatiite murovero iwowo. Zvinongoexista mupfungwa dzako chete. Ndiwega unongozvifunga kuti ndafarirwa nevanhu, vanhu vari kundida, saka ndaakutorova murovero wakadai so. Ndaakuzonobvisa vakuru, ndobva ndapinda ipapa. Ndo zvinoratidza kuti hakuna kumira zvakanaka kubato reZANU PF. Ndo zvinoratidza kuti hakusi kudyiwa rinopisa kubato reZANU PF izvi. Mashoko aya ndichimaona zvangu ndichimatarisa, ndaona anga akanangana nakuda kwashe tagwirei nani navatungwarara. Ndo vanhu vari kutasai vari kutarisirwa kana kuti vari kufungidzirwa kunze vangangoite mainterest ekuda kutasai kutora chigaro chavamunangagwa. Hazvina kumira zvakanaka. Tisingatambise nguva, toda tipinde muvhidhiyo redu tizvionere, tizvinzwire tega. Zita rangu ndinonzi DJ Holy, ndinokuchingamidzai kuPoint 5 Creative Studios. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen. Kana uine bhizimusi raunaro rauda kuti ndishambadze, ndibate futi pasame namba ipapo dziri pascreen. Handitika toita mudhiginyira wacho, tofambira tofambira nyaya dzacho. Regai tinzwe kuti zviri kumbonzi chii navamutsvangwa apo. There's no provision clause to say kuti tiri kuita member yeCentral Committee kuti ugonoita mukuru weZANU PF, ugonoita president. Hazvipo ba. Because if it was that, it was there, the people of the Central Committee who are voting for you would be acting outside the mandate of their organ at that particular time. Because hakusiko kunovoterwa mapresident amangwani patiketi iroro rauri kupinda naro. If it's part of the general aspiration of the membership, which may be shared by all the other Central Committee members, including those who are voting there, it's fine. But kana wauzofunga kuti wo wavoterwa naivavo saka wakunzwa kunoita president, it's a subjective thing. It is only that exists only in your mind. It does not, and it does not register Politburo kwatinozoita decisions kuti iwo uri kuvoterwa because uda kuti ugozoita president, saka tokuconsider on that merit because that attribute is not there. You understand? Do you understand? So, you may dream yourself kuti ndavoterwa pano saka ndichaita president. There's nothing wrong with that dream. But to think that because you've been voted, therefore you're going to become the candidate of the president, you are misdirecting yourself. It does not quite work like that in ZANU PF. So, as to what the person may subjectively think, I can't answer for him because inini andikambofunga kuti ndikavoterwa muCentral Committee. That don't put it together. And I'm voted from Central Committee, therefore, and I'm Garanda.
So kana paine munhu anofungawo zviri different andingamuansiri muendewo munomubvunza kuti indawo uchifunga zvakadaro iye ozozvipindurira mubvunzo iwoyo. Vari kuzvitaura here pachena? Havasi kuzvitaura, because everyone ari kutamba makadzi ake akamawiga akamahwandisa kuitira kuti the next person asamaoni. Ari kutongotidyisa zvake nyaya yaChris Mutswangwa apo kuti hanzi inini ndaisatomboda. Right now anotori nemainterest ekuda kutopagarawo pachinhu ichocho. Hakuna zvaari kutaura izvo. Iyo inongonzi side show yaari kungotipawo zvake iyo. Chiwenga ari kuda, Mutswangwa ari kuda, Tagwirei ari kuda, Tungwarara ari kuda, vese vakomana ivo vari kuda kupinda ipapo panyanga. But zvine zvakuzoenderana manje kuti who is loyal kunani? Kuna Shumba Murambwe. Ndiani angasirwe chimuti kuti amhanye nacho. Pakaipa ende ndopandogana chikuza kuti vachabayana pachavo ende chokwadi chinozongobuda at the end of the day. Inini hausi wangu kunaiga. Inini I only deal with the guidelines of the party and its constitution. Nowhere does the party say because you have been elected in the central committee, therefore you are going to become elected, you are a candidate to become a president. Azvipo izvo. Ukazvirota wewe zvako kwedo kwa hazvipo. Saka hatimbozvi musi watakanga tichiita deliberate on the issue of Comrade Tagwirei becoming a member of the central committee. Hapana patakabhoza kutaura mupolitburo kuti saka pane dzimwe pfungwa dzekuti mangwana ada kuzoita president tozvimaka here futi ipapo. Aiwa, saka we mark what is available at that particular time and it is only a selection to a particular post at that particular time under the parameters, under the constitution of the party at that particular time. What you may subjectively think and what you may tell your friends and what you may want to spread on the social media, hatingazvipedzi zvingapere, hatingazvipedzi. I hope it answers also the other questions. Hanzi zvenyu zvamunenge maakuita muchirovawo murovero wenyu uko hana kuda Tagwirei muchipa vanhu mota kuti muzovhoterwa. Izvo zvazvenyu izvo. Wamufungo wenyu iwowo, wamuitiro wenyu. But bato reZANU-PF rinotaura kuti hakuna munhu anovhoterwa kunzi apinde muCentral Committee achizoda kunoita president. Hanzi tinongosarudza for a particular position iripo tongokupinza muCentral Committee. Kana wakuzodawo kunokampena, kana woda kuzonoita sei kukwikwidza kuti uite president, zvimwe hanzi inenge yato imwe chapter, zvinenge zvato zveimwe nguva izvozvo. But zvamanje manje ndonyaya iri kupisa, ndonyaya iri kutaurika pasocial media, ndonyaya iri kutrenda zvekutodaro. Mashoko ari kutaurwa nani? naChris Mutswangwa panapa. Ndonyaya ngandifamba nayo zvamanje manje. As for me, DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Let's meet in the next video.